Muruma nendebvu achiri kutya hama dzake. Shamwari, cheka relationship yake na akangoti tete akada unoita ndanchida kuudza mama ndakunoita. Be very very careful. Uri kupinda mutsekwende isingaite. Vamwe vana havagoni. Unozoti vanomugenedzera pavanenge achinoreva na mai vake. Kunetsana nemunhu so achinoreva na mai. Muna nendebvu 40 years old anokurevera na mai. Mama, mukadzi uyo wandakaroora zodai. At 40. Yes, unenge wakamaona warning signs achona muchiri kudanana. Izvaitika. I need to ask my mom first. Ndoda kumove. Man, I need to ask my mom first. Ane 40 years arugara ku England. Arutanga ambofundira mai vari ku Zimbabwe. Mama, ndanchikumbira kuenda ku Germany. Munhu ari mu UK undanga ambokumbira mai vari ku Zimbabwe kuti ndanchienda ku Germany. Mari ndeyako and everything. Unotoziya kuti mama, ndanda kufunga kuroora. Ngatange tambomona muroro wacho. Ane ma-earring akasama dikazi uyo. Ninge uri uyo. Ninge uri mwanangu. Tsvakamwa. Uya Timudi uyo. Uya Timudi. Variko vanhu vakawandisa vari kuitwa madecisions navabereki. Pa-age isingachafite izvozvo. Ende vabereki havasitopeka. Yes, there are times when my mom, sometimes my mom, vakandona ndiri mundege ndichienda kumuka ndendaenda ndoposta paFacebook. Kune vamwe vanhu vari paFacebook pangu vanongomirira makuhwa chete. Hamene mai vangu vanenge vaione picture iyoyo ndikangoposta paFacebook chete. Mai vangu vanenge vatori nayo. Ndonga gore rinobuda manudhu hangu. Vantu mai vangu vanotonya. Gore rinobuda manudhu. Because munhu iye handiziva ivava handivaziva. But vanenge vato mai vangu vanenge vatonzi kuri kuendepi? Mama manzo yei. Mwanangu uri kutambisa mari uchienda mundege. Mari dzitsoka ndipa ndikadziseva. Mama ndamunukuru ndani ndebvu mama. Munoda pocket money here. Kamboda pocket money ndokupai. Zvandoita kuno ndisendite zvandoita. Ndakakurira muchechi vanhu we. Ndogara kutaura. Ndakakurira muchechi. But zvandakuita izvazvo musoro wangu. Ndiri munhu akakurira muchechi. Izvi zvamunondoona ndakuita panapa zvese zviri kubva musoro wangu. Hazvina chokuita nana baba vangu so musavapinza munyaya dzavasingazivi. Ivo yavo nyaya chete inongori pakundizvara chete. And I admit, hazveshuwa ndakazvagwa nababa vangu namai vangu. Handimbova nyeberi ipapo. Ndakazvagwa navo ndikakurira vakandirera zvemasho. But izvi ndiri kuita zvese zvokupfeka ndichida izvi. Havana kumbogara vambopfeka kepesi neshure sezvizvi. And havana kumbogara vamboita kupfeka ma-t-shirts anomecha kutop to bottom na. Izvazvo musoro wangu. Saka mimi kana mai pano maifunga kunzwisisa zvemusoro wangu ndezvipi. Zvemusoro wana baba vangu moserana zvibozi. Zvese zvandiri kuita zvinde zvemusoro wangu. Dating chacha. Kumba kwedu let me tell you. Kumba kwedu hakubvumidzwa divorce. It's the first ever person akazviita ndini. I'm not proud. Zvakaramba kushanda. Mai vangu inini vakashingirira. Ende vasinganetswa nomurume wavo, vainetswa nana tete. I'm not even shy to say it. Izvezvi vari kutonetsewa. Izvezvi ora mai vangu chacho kutonetswa nana tete. Vati mama nadhedhe munhu mukuru. Vana tete so vachiva vanogona vaudza zvikuti kuvhara gedhe kukigwa magedhe mota hadzipinde. Hadzisi kupinda pamba right now. Pavo. Mota hadzisi kupinda pamba pada mudhara wangu. Pavo. Vakakirwa nana tete vakavakira pavo. Ukaiteerera nyacho nechiti. Saka nai vana mai. Nadhedhe. Mwari ndiye anoziya. Motadza kuenjoya ufumbi hwevana venyu nekuti vana vatete valoka gedhe. Ramakaisa imwe. Tsogara kunze kwemota. Serious. Potadzana mudhara. Ndikatengera hama izvi zvinotogara kumaraini. Uchitotodza pamaruzevha haichasviki. Vana tete vake bozi mota yenyu inodarika ichita noise nepamba pedu. Apa ndimi sabhuku makatotara mukati. Tochivaka apa mwana wamai vangu. Ndidzo dzisabhuku dzakatara dzikati. Iyi ndo stand yako. Stand dzakatara ndo stand yako dziblokesa kuuya pamba panyu. So ndaudza no. Maoperation akadero ana mudhara anoapply kwenyu. Tikadzipindira isusu nyaya idzi ndo dzatodhila nadzo quick. Ende sinodhila tinechidhila madhiliro echi zvino. Amwe acho anoinvolva kungorova munhu kana ngodini. Unoza vafana vechi zvino tapanduka. Because iye hanzvadzi. Tete ndara iye hanzvadzi dzenyu but kwatiri isu ndivana tete vakadisrespecta mai vangu. You know which side I always take. Point andinoda kutaura ndeyekuti vamwe vanhu havasi kuevolva.
Saka ukanga wa-evolve mufamily kwenyu, you have to make a choice to evolve alone or to drag whoever wants to evolve with you. Relationship hadzidi kuevolve. Relationship dzacho dzinodera, ndiyega muri wandoziya, ndiye akandivhura ndine 16 years. But haasi kuda kuevolva. Haasi kuda kuevolva. Aramba achida kunovaka kwagutuko. Aramba achinogara kwagutu achiveza mpinyi. Iwe uroenda ku-UK, no, ungaende ku-UK, ndine maorder empinyi wemapadza, vanhu vanosara vachizovezegwa mpinyi vanani muno mugutu, ndindega ndinogona kuveza mpinyi wemapadza. Yeah, inogona kutoitwa excuse hombe kayo. You can't be a teacher, no. Ndiani anozosakura munda? Unorogwa iwo kumukwanonza, kwawakarogwa chiwa vamwena achiti, anosakurereyo. Ungarora munhu akaita degree, ndewarora mwana ukanhinga ari single uyu anogona kusakura munda. Zvinhu andinotara zvikuitika izvozvo. Kuti mai vari kuruzevha anokuudza kuti wakakanganisa kuroora, ungaroorereko munhu uyu teacher, ungaroora munhu anoshanda. Nditsvakire muroora anogara kumusha anogona ndicherera mvura. Mai havasi kuvakirwa borehole pamba. Unoza ndoda mai vanoti ndisire borehole mwana wangu, poite kuti kwai ndiroorere mukadzi achazondicherera mvura kutsina uko. Vanhu vanofanirwa kuevolva. Vanhu vadi kuevolva. Ukaita zvokutamba kam, unogara usingabudiriri. Ndinokuudza. Right now, vadambomuzwa ngo unorambidza kuisa borehole. Bhozi vanenge vachikona naipapo. Vanhu ndikati kuti zvataisa fence, okay, ndoisa borehole inongomuone mwimoga. Kana zvo zvamoda. Because I've got the money, I can do it, and I will do it. But ivo vanhu vanotivenga, vanenge vakuchera, vanogona kudongozvifunga kuti vanotivenga ivava. Because right now ivo vanhu vari kukona nana mumzi wangu, vari kuvarambidza kufambisa mota ipapo. Ndikaisa borehole, vanenge vongoti votodawo mvura. Votodawo mvura ipapo pamba pavaloka ipapo magedhi, votodawo mvura. In fact, pandakaenda kuZimbabwe, vakatorwara vamwe vacho vaitotadza kufamba, vakaita kugwa nemotikari. Idzodzo motikari dzavakabhloke ndo dzakatekura kuenda kuchipatara. Vaitoda kuramba kupinda nokunyara because right. Vakamwa poison kuti vakaita something popa vakatenga kurwara zvokuita manyoka. Kunonotogwa mota. Idzodzo mota dzarambidzwa kupinda dzouye dzomira panze. It's so embarrassing. So kana vanhu vasinga evolve in relationship mako,